Mukomana wakatore mukombe wozvibhaza kuzvibata-bata kuite kuzvibhaza-bhaza regai mumunzwe libo. Aiwa, muramba muchida kungoti Sniper aimbe pandoimba nini achidhonzerana mahits nini. Avidi. Saka kuti Sniper apere. Aiwa, ni anzvipera but vanhu vanodeserva kuzorora. Vanhu vanodeserva kuzorora and haisi problem. Wana chipote ndevapi wangu? Ndevapi wangu? Kampana kanoganza kantaure zvikanoda kantaure pocho kampana aka but pafeya ka tikafamba kwana Bushu kwana Burundi uko kana kuvanhu kupinde mugete imomo kufamba kubvunza vanhu kuti munoziva mufana unonzi Libere kumbazwa kuti no hatikazika mufana ikako asi mukati ko Sniper vanotozana ravhe musoja anani vaya but timu ringarishinge rikatifambe tinde pamberi pana kona ngale tipedze. Aiwa, but imimi munhu admittere kuti kona ngale ari kupisa. Aiwa, kona ngale admit kuti ari kupisa. Ari kupisa. Chimbotipai 3 masongo ake amuzi. Anana 1 endoziva. Nokuza mafreestyles anorwa kwangu. Ari kupisa. Makafanana libo neyako hapana kana itoziya kana imwe.